Kana tichikuudzai kuti kumarriage hakungoendiwi wakabata birth kuita sokuti kwai uri kuinda kunonyoresa nzvimbo yemwana yegrade 1, kana kungoenda nechitupa kuita sokuti uri kunonyoresa keya yamabagwe kumusha kwasabhuku. Hey, marriage haina formula. Hey, marriage is a blessing. Chiinda wotozozviona woga kuti marriage inayo formula. Katichikuudzai ane muchiita nharo. Hey, unozivei? Hey, wahomo marriage. Takatoindapo tichitoti haina formula, but tasvika takazozviona kuti hai, marriage yai inayo formula. Kana una mbuya vasingaroi, marriage inoda formula, guys. Pauchasvika ikoko kumarriage, wodya na12 dzo pakati pousiku kana koidza, murume adzoka nemuriwo, iwe haunazve, wodomirira iye unoita zvaanoda. Ndopauchaona kuti ya, marriage ine formula. Apa ukangoenda namagadziko oga, ndo wauri kungotemba nawo, hauna chimwe chaunacho. Face yako inenge yaSister Original News nge3:45 sezvizvi. Kubika haugoni, unobika muto unosvoda, kubika supu inonyara inovanda pasi peraisi. So undiudza kuti kwai marriage haina formula? Wapedzazvo ukabika fishi chaiyo chaiyo, inoita yekutodana masea divers kuti vainyurure. Fishi inoitika ikapuwa discipline, inomuka kudai, kufamba kudai. So inotoda vanhu vane zviredzo kuiredza, muto kuita tubwi kudai, uri muto. Wondiudza kuti kai marriage haina formula? Chiindazvo. Pauchasvika ikoko kumarriage ikokoko, murume ava negirlfriend, womutevera ikoko, wondozhakwa negirlfriend. Ndopauchaona, ndopanoshanda formula yataimbotaura kuti marriage ine formula, handitika? Odzoka zvake murume, iwe wacho watadzigwa, wogozhakwa, kana kuti iwe ndowodokumbira zvakuregero. Ndopauchaona kuti ha, Sister Original vaimboreva kuti marriage ine formula. Ha, zvokuti kwai vana mai vedu vaiwanikwa indazvi, unozozviona iwe kuti marriage ine formula. Ndopaunozodzoka ikoko wava motivational speaker, waane mabusiness ideas, wonyatsogutsikana kuti ya, marriage ine formula. Ungamugona iwe murume iwe, iwe uchitsamwira blue tick chaiyo, kungoblue tickwa unotsamwa, kwakuzoti murume wekuti unopfuura chimbuzi kudai unowetera seri kwacho, wandiudza kuti ungamukisa iwe murume unoipwerezve? Ungazoigona here pwere nendebvu uchitevera uchinofulasha, yasiya yaradzika gamba, yosiya zvakadai, hembe inongozumbura kudai, yosiya ipapo, wondiudza kuti kai marriage haina formula? Marriage ine formula, hama dzangu, inotoda formula. Kana usina patience, marriage ha, ndibudzi inomwe marriage ka. Takaendavo tine dzungu tichiti haina formula, haina formula. Apa unenge une pamuromo pasingamagwi nenhunzi. Hausanyepegwa, guys, marriage ine formula. Kana mazogara marriage, unogutsikana kani.